Nhau muchidimbu. Musati mateerera nhau idzi tinokumbira kuti mubaye subscription button kuti tirambe tichikupakururai dzimwe nhau dzemachokwadi uye dzemandorokwati. Bayai subscription pano pakutapa media empire. Nhau dziri muzuva ranhasi. Vafadzai Mahere, muzvare Fadzai Mahere, vanova ivo vaimbova mutauriri webato reTCC rinotungamirirwa navaChamisa, vataurira vanhu veZimbabwe kuti maitiro kana kuti mariko kuburitswa kwevanhu muparamende kuri kuitwa nemurume anoitwa Tshabangu hazvisi kuzorwadza vaChamisa voga, asi kuti zvichabata kunyangwe neruzhinji rweZimbabwe. Ataurira izvi achitsanangura kuti iye anoona sokuti kudzingwa kwevanhu mudare reparamende, vose avo vanhu kutaura nezvaChamisa, kuchaita kuti vana veZimbabwe vasare vasina chimwe chekuita asi kunze kwekungoona mitemo ichigadzirwa nebato reZANU-PF iro rinotungamirirwa navaMnangagwa. Vafadzai Mahere vaenderera mberi vachiti ivo ZANU-PF iri panzira yekuda kutora nyika yeZimbabwe yose yosara ichiita shanduro dzemitemo yakasiyana-siyana. Vamwewo vari mumatongerwo enyika vasoropodza zvikuru unhu huri kuitwa naTshabangu. Zvakare vasoropodza danho riri kutorwa nemukuru weparamende vanova ivo vaJacob Mudhenda pamwe chete navamamebo Chinomona, vachiti ivo izvi zviri kuratidza kuti Zimbabwe inyika inombunyikidza kodzero dzevanhu. Asiwo vamwe vataurira vachiti ivo vaChamisa vanofanirwa kusimba kuti vamise zvose zviri kuitika izvi uye zviri kuitwa navaShabangu. Vamwewo vane maonero avo ndivo vari kusoropodza vachiti vaChamisa vari kutadza kunyatsoita zvine mutsindo izvo zvaiitwa navaMorgan Richard Tsvangirai vanova mushakabvu akambotungamirira bato rinopikisa reMovement for Democratic Change. VaChamisa vachipindura mashoko ava munzvimbo dzakasiyana-siyana dzesocial media vataurira vanhu vakati havasi ivo kuzotora danho rinodeura ropa revanhu, zvakare havasi kuzofa vakasumudza musoro vachiita zvemhirizhonga, asi vane mamwe matanho avakatarisira. Izvi kutaura kwavo kwashungurudza rumwe ruzhinji rweZimbabwe rwaita kuti vataurire ivo vana vakasiyana-siyana. Vamwe vanhu vakasiyana-siyana vataura vachiti ivo zvinonetsa kuramba tichitevera mutungamiriri akaneta uyezve anoda kushanda nebhaibheri pamatongerwo enyika. Kuti murambe muchinzwa dzimwe nhau dzakasiyana-siyana, tinokumbira kuti mubaye subscription button iko zvino. Bayai subscription button. Kutapa media empire yauya nenhau dzemazviro kwazvo uye nhau dzakasiyana-siyana. Mosara mune zvakanaka.